Former Mount Pleasant legislator Fadzai Mahere Owomesera ZACC aibvunza mubvunzo yasara isingakwanisi kupindura nawo yekuti sei wiki inochivhayo asina kubatiwawo asina kukepchiwawo nokuda kwokuti the audio yaitaura mashoko aitanisha mutungamiri wenyika pamwe chete nethe scandal yema 2023 elections. Sambe na mashoko ataura na Fadzai Mahere ndibva subscribe like turn on the bell icon. Anoyapendo pake onyora achiti Dear ZACC Online, are you saying wiki inochivhayo has no case to answer? Did you even interview him as you said you would, or he is untouchable? The public expects a full explanation as to what happened to that ZACC investigation. The impression that's been created so far is that he has captured every state institution and high-ranking official to a point where he can't investigate it. Is this accurate? You will recall the audio where he says, Akashibata kuti G, have you investigated what he meant by that? We need new leaders. Don't mashoko ari kuita kwafana pana Fadzai Mahere achiaccuse wiki inochivhayo achiti aiwa ZACC sei iri kusiya wiki inochivhayo. Noda kusemera akataura kuti akachibata kuti G. Atinyatsi kuti investigator kuti ari kurevei anotaura nawo yema ZACC elections last year achiti sei musiri kuinvestigata nanyaya iyoyo munofanira kutomuinterview munofanira kungomusiya kasi habatiki here. Ndoda kuti anoinclude statement rekuti is he untouchable. Tudze mafungiro enyu kudi pamusoro mashoko aFadzai Mahere. Pinda comment section medu, subscribe, like, turn on the bell icon.